Panguva ino Mini Baloyi anozikanwa kuti he is the wife of Vice President Constantino Chiwenga has been accused achipiwa mhaka yekunzi she was behind the blackout kana the power cut yakaitika in the parliament on Tuesday when the president, His Excellency President Emerson Mnangagwa, was delivering his sona address. Sanapita mashoko ari kuda panguva inanyogwa BBC achionekwa kunzi aiwa Mini Baloyi opizwa pama 1. Don't subscribe or like on the bell icon. BBC inokuda chiposta Mini Baloyi nemapictures ake amuri kuona ayo yokuda nyara ichiti the battle for power. Factional battle in ZANU-PF has reached to another level. Mnangagwa's foot soldier Temba Mliswa is accusing Vice President Chiwenga's wife, Mini Baloyi, of being involved in the switching off electricity in parliament while ED was addressing the SONA. Oh, okay, SONA. Video in the comment section. Doma shukwarukuda panguva ino anyongwa ne BBC wachiti aiwa Temba Mliswa accuser Mini Baloyi kuti aiwa she's the one. Anozikanwa kuti anoshanda kumauto and panguva ino ari kuti pane military intelligence iripo behind Mini Baloyi arikuita kuti ari kupusha achiseva ma-interest at the Vice President Constantino Chiwenga and panguva ino anomuaccuser even panhau yekuexposwa kwaitwa mapassports ake and the likes aiti these are the people who were behind that act. Panguva ino achiti even pakukatiwa kwakaitwa the power she is the one nemauto ake ari behind nemilitary intelligence dzake. Mashoko ari kuda pana accusations ari kuiswa pana Mini Baloyi naVice President Constantino Chiwenga. Botodze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Kana comment section medu nzwa mafunguro enyu. Subscribe or like cheta on the bell icon.